Number 7 haizi namba yomunhu, inhamba yemukuru. Sezvataura vadhara ndakatsika tsoka dzavo, zvikasinzi nhamba iyi haisi nhamba yenje kana nhamba yekungotaura. Bhaibheri harina kuita bwoni kutaura nhamba iyi kubva muna Genesis kusvika kuna zvakazarugwa. Tereresa munhu waMwari, kana uchiverenga Bhaibheri shoko raMwari chimboiduhumura Exodus iyoyo chapter 20 verse number 8 uchidzika rangarira zuva reSabata kuti urichengeterire dzvene, ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose. Mira munhu waMwari, by nature our God is a hard-working God. Therefore he created man in his own image. Akati zvandiri ndo zvamunofanira kuva. Kana ini ndazorora iwe zorora. Muri peri vana vaMwari. Zvikasinzi inini ndini Mwari, itsika yangu zviri mandiri kushanda. Ndinoshanda, ndakashanda 6 days. Saka iwe shanda 6 days. Amen. Kudenga hakusi kuzoenda simbe. Haugoni kurichengeta usina kushanda, nekuti kurichengeta kuzorora. Takamirira kuya kwa Jesu. Nakukuudzai vana vaMwari, mumwe nemumwe paari shanda, Mwari akomborere. Mwari anokomborera mabasa emaoko. Hatidi vanhu, Mwari hadi vanhu vanoda kushanda neSabata vozorora 6 days. Masabhuku enyu kwamunobva akakupai zuva rechisi rimwe chete. Zvikanzi mamwe ese shandai, asi chisi chemukuru ndo chatava kungoita zvatinoda nacho here. Mwari wedu anoshanda. Mwari wedu anoshanda. Vanoda kukomborerwa, shandai 6 days. Vanoda ruoko rwaMwari pamusoro pemabasa avo nemapockets avo, shandai 6 days. Asi zuva rechinomwe imboni yeziso remukuru, harisi zuva rekutamba naro. Ukaribata wabata magrenade yemukuru. Ndo pane pride yemukuru, chisi chemukuru. Usamuvhunza kuti nemhaka yei, nokuti ndimwari. Unomuvhunzirei ndimwari? Iwe follow the leader. Duhumura Isaiah 58 verse number 13. Inoti kudii? Isaiah chapter 58 verse number 13. Kana uchidzora gumbo rako pazuva reSabata, urege kuita zvaunoda pazuva rangu dzvene. Come on. Uchiti Sabata izuva rinofadza, nezuva dzvene raJehovha rinofanira kukudzwa. Uchirikudza usingaiti zvaunoda, kana kutsvaka zvinokufadza, kana kutaura mashoko ako, ipapo uchafarira Jehovha. Neni uchafamba panzvimbo dzakakwirira dzenyika. Ndichakugutisa. Hakuna nzara kune vanochengeta Sabata, nokuti muromo wemukuru wakaduhumura shoko. Vhangeri ishuga vakomana, tereresa unzwe zvariri kutaura. Zvikanzi iwewe basa vhangeri reSabata hari affectiwe netechnology, hari affectiwe nemodernization, hari affectiwe nedevelopment. Tsoka kana mota yakamirira tsoka ngaipake musi weSabata. Zvikasinzi vanoenda kumasports, musaita zvamunoda, no dimbare no money you musi weSabata. Unoziva kuti Satani nzenga akaunza maTV pamafoni, zvoita sokuti hausi kushanda. Munhu anoona TV musi weSabata ari muchechi pafoni yake. Vhesi yobva yatiyo, usafunga zvaunoda. Mwari ari tara zvokupinda even mudehenya romunhu, kuti even zvaunofunga, funga zvinopa mbiri kuna Mwari, wosara uri krimu yedenga. Kana kuita zvamunoda, mashoko enyu kurafura vanhu musi weSabata, kutaura zvisina maturo musi weSabata, muchiti Sabata izuva remukuru. Mhaka ndeyei? Izuva rechinomwe rataurwa nevadhara. Number 7 inhamba yemukuru. Mwari anorikoshesa, Mwari anorida. Zuva rake ngarichengetwe nemunhu wose anoti ndiri mwana waMwari. Tereresa munhu waMwari, Sabata iri harinei nekuva muSabata.
masabhuku mapedza kutonga matare enyu, makamirira kunzwisisa chiKristu chaMwari, chengetai sabata. Vakuru vedzihondo, chengetai sabata. Vana vezvikoro, hazvinei unopinda chechipi, chengeta sabata. Totangira ipapo. Makandei, harisi zuva rachirika, harisi zuva ramakiwa, harisi zuva ramakuvire kana ragarai, kana remayeridha yechechi, izuva remukuru. Totangira ipapo. Ngarichengetwe sabata, ngariereswe sabata. Murege kuita zvamunoda muchiti izuva remukuru. Hatifaniri kuita mabasa edu musafarisa nezuva resabata.